Noted, my brother. I think muri kutaura politics ka dzinotoda kubatsirana. Remember kakuti wana comrade Bombshell vasati vapinda pandima iyi vanachamisa vakabvira kare kavachirwira kuti nyika isununguke. Asi kuti wana comrade Bombshell ndo vanga vakabata mapowers. Ndo vakanga vachisunga futi vanachamisa vacho kuvadzivisa kuti vashaiwe power. Saka kuya kwa comrade Bombshell isusu hatipikisani nako. But azvire kuti comrade Bombshell kuya kwavakaita vana veZimbabwe vanga vasingayauri kana kuti vanga vasinga campaign. Sorry my brother. Vana veZimbabwe vanga vagara vari pandima kudhara. Tsvangirai ndo zvakafira izvozvo izvo. So tikatotarisa izvozvo izvi muzano macho mutori nevamwe vanhu vakatozvifira futi. Izvozvo kuda kuona izvozvo. Zvakonzera kuti Bombshell vatsvagwe zvavari kuitwa nokurwiswa nokuvengwa zvavari kuita izvi. Kuuya kwa Bombshell kwakanaka stereki because tinofara because why tichidaro. Vakomana vanga vachishanda nemhasuru vari kuZANU PF. Varume ava. Vakomana vanga vachiprotecta ZANU vachishanda neZANU ende vachishandiswa neZANU. Kuparara kwakaita opposition kana kuti kupatsanurana kwakaita opposition hakuna zvisingazikani nana comrade Bombshell. Hakuna zvisingazikani nana Chiwenga. Tinoshandisa shona inonzi afanaka leader. Tinoshandisa shona inonzi afanaka. Kuuya kwaita Bombshell paground ndo kuchena kwaita kuti azochenerwa kana kuchenurwa nenyika yeZimbabwe. Wachiwenga pari zvinezvi iwo pachezva wachiwenga nyika ino kuti igwadame kusvika panapa tinotogona kutoona vachiwenga variyo number 1 wakakonzeresa because election yakaitwa 2018 ndo yaifananga yakachisarudza patakabisa Robert Mugabe zvido zvevana veZimbabwe. But chikonzero chi those leaders. Comrade Bombshell havana kutanga kuparadza pfuma nhasi my brother yokubatsira kana kuti simba ravo. Munanga Mugabe kuti abiswe mupower, Comrade Bombshell wakawesta money vachibatsiridza. But iwo pachezvavo kubatsira kwawaita wakanga vachiwesta power ravo kana kuti kuwesta simba ravo kana kuti kuparadza nguva yavo. Anditi saka Comrade Bombshell ndiri kunzwa uri kutaura kuti vakataura kuti chamisa mapato ese noti chamisa only ngavauye. Comrade Bombshell tichitarisa maweights ngataure chokwadi chakanaka. Vachamisa vachiwenga vaBombshell vane maweights akasiyana. VaBombshell havagone kuita maweights anosvika pana vachiwenga. The same kuti katarisa vachamisa na Bombshell havagone kuita maweights akafanana because chamisa is a competed 2 times election uchivoterwa ne1. Vachiwenga havasati vavoterwa vageza havana kubvira vaita leader ukuparticipate kuvoterwa kuita president wenyika. Yes, he's a former MP kugokwe nembudzia. Chamisa is a former munozviziva imimi member of parliament. Ukabata basa raakabata panguva iyo. But Chamisa hagoni kuenzana nema opposition parties mamwe ese kunyangwe na vamwe vacho vairema muzano vamuruti vanorema vacho. Muri kupanzwisa including iwo wana baba geza chaiwo havagone kukombeteta nemunhu akaenda kuma election akatambudzana neZANU PF akasheka ZANU PF as a whole ende akatowina futi. But nenyaya yekuti chiso chese chakanga chiitwa vanhu vachiri kuwirirana. Inini mundiregerere machampion ma leaders ma citizens ndinowanzoda kutaura chokwadi chinourayisa kana chinowengesa sekutaura kuri kuita murume uyu ari kutaura chaizvo ari kutaura ari temba nezvaari kutaura. Ini ndinowanzoda kutaura zvinhu zviri straight zvakatwasa so. Handiwanzoda kutaura bra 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 bra. Ndoda zvinhu zviri straight. Politics dzekuhwandirana hatidzide. Chokwadi chakanaka ndechekuti inini pachezvangu kana kuti leader kana kuti admin wechannel hagone kuenda kunokombeteta kuti ndaakufanana na vachamisa. Ndo yatakambotsura comrade nyoka yemabhunu kuti don't compare with Chamisa. Because Chamisa une more followers. More and more. Not only vana vemuZimbabwe chete. Even ma countries mamwe. Une shamwari dzema countries. Chamisa une nhoroondo yekupinda kumapena neZANU PF.
Saka vakasiyana na minister anga ari kuzanu kana kuti nemunhu anga ari kupolitburo kana kuti nemunhu anga ari kwakati. Vageza vanorema vari palevel yavaionekwa naye vari muzanu PF. Now vageza vauya paground, chakonzera kuti vageza vachirema inyaya yekuti kumawo veteran ose vageza it's a first man kusacrifice. Kudzoka kune vana veZimbabwe, kudzoka muwanhu. But variko vakashandira zanu kwenguva yakareba long time. Zimbabwe kusvika paidi nasune. Vanga varimo ndo mazeremende acho kana kuti madhara. Kumandau anoti madhodha ekanye. Ndo madhodha acho iwayo. Saka kugwadama kwenyika ineyi vana baba Chiwenga havatadze kuzviziva zvese izvozvo. Wanana baba Geza, but chazotevera nekujohina kusapota baba Geza, kusapota vaChiwenga. Vari kusarudza kuchitanga kubuda pachena kuona kuti zvinhu zvatanga tichita Chamisa asiri akadestroy nyika ineyi. Saka zvine different. Vanhu vese vaopposition pari zvinezvi. Chamunofanira kuziva gentlemen, vari kuda kutonunura pakaiswa nyika neZanu PF kwete neopposition. Bato rakakonzeresa nyika ine kuti iende panhingirini babaka. Nyaya yedu haisi yekuita mangange opposition neZanu PF. Nyaya yedu ndeye kuchidzora vanhu vari muZanu PF nevanhu vari kuopposition kuti vatakajakara hanyara dzemwana. Ngatichidzokai paground zvakare zvadarika. Ngatichitaura inyaya yokutendeutsa nekuparidza rimwe chete, tifambe nemuono umwe chete. Esi vageza vakati uyai, pati zvoto zvina mazera kababa. Zvoto zvina mazera. Asvikona kuti baba Chinogure yodaidza vageza kuti uyai tigare pasi, vageza uyai kuno. According to history na vaChinogure kati level ravari kana kuti inhoroondo yavo yavakasvika kana kuti yavakafamba. Zvoto zvina mazera kababa. Kune vanokodzera kudaidza vanhu kuti uyai tigare pasi. Kune vanokodzera kuunganidza vanhu kana kudaidza umwe munhu kuti ibva ikoko uye kuno kumhiri kunoku. Chamisa chai haagone kungodaidza Chiwenga from random kuti ibva ikoko uye kunoku. Zvine mastrategy anoitwa. But vageza vakadaidza vanana honorable Chibaya vanoenda, vanana Stalosiziva vanoenda, nevamwe vese vanatimba vanogona kuenda vachinomiririra leader wavo. The same na vaChiwenga pamaparticipation mazhinji. That's why not public. Vasiri kuuya papublic. Vane vanhu vari kuwashandira, vari kuwafambira, vari kuwaitira vana baba Geza. Kureva kuti vageza havasi vega, kune vamwe vanhu vari mukati imomo vari pasi pavo. But vageza vanoratidza kuti vane vari kumusoro kwavo. Saka both the political parties chikomo chine chikuriri chacho baba. Ani muri kubanzwisaka, it's not forcing matter kuti Chamisa unongodaidzwa neumwe munhu wokutongoenda uchimhanya. But that political party, remember kuti ine zvakawanda zvayakatadzira Nelson Chamisa pamwe chete nemacitizens. Chamisa une paakafailawo, paanenge akafailawo kana paakakanganisawo. Saka nyaya iripo haisi nyaya yekuti tingatora political party totora Chamisa kuita sokuti munhu uya wechiwaiwai kana kuti wemanga-manga, kana kuti totora Chiwenga kumuita vanhu wechiwaiwai wemanga-manga. Because simba raChiwenga rinonyauzikanwa ari military general. Zvoupresident ndezvekuchuzwa kaishi mubato. Zvovice izvi hazvizvo mavhotsika zvokuvhoterwa kaishi. But kune nhoroondo yekuvhoterwa nevanhu kuratidza kuti vanhu vari kusarudza nhingi, vanhu vari kuda nhingi. Kune vane nhoroondo yezvigaro nekutungamirira nyika, but vasina kubvira vachuzwa nenyika. Ani muri kuzviona? Saka chokwadi chiripo, nyaya iripo huru, haisi nyaya yekuti mapowers kana kuti vageza vane pavanorema asi vane pavasingaremi. VaChiwenga vane pavanorema vane pavasingaremi. Chamisa une paunorema asi une pavasingaremi. But chokwadi chiripo ndechekuti vese vakadaro maleaders edu vana vemuZimbabwe. Isusu ngatibatanei, tipolishe, tidzore vana veZimbabwe pa one way. Pakubatana, not pakusimbaradza one way. Kana kuti both, kana kuti one political party, kana kuti one leader, kana kusapota manems mamwe. Totora mamwe manems kuaita asina basa. But munyika achitoverengwa kuti ane basa. Zvangofanana kuti tikatora no handisi kuti ndikuda kunyomba kana kuti ndinoda chokwadi magentlemen. Tikatora vaChiwenga kuwamisa apa navachamisa apa. VaChiwenga havana support inenge ina Chamisa.
not kuti ndosapota Chamisa, but totally background to fair background. Vageza avagona kuita supporter kana kuti group kana kuti ma followers angasiya vachamisa vasina vanhu kana kuenzana vachamisa. Ani murubona. Saka Chamisa une paunokurira, Chiwenga une paunokurira, Geza une paunokurira, paunoremera. Is a senior politician and it's an elder, Geza. From the battlefield vari kuhondo ku Mozambique. Vari ku intelligence iko kufuti. Kusika waenda politi bureau member parliament ngirino kuniki wangu ari uko ndiko vakaita ma MP vakashanda varimo vari madhara imomo zvakangoita vana madhara mazhinji arimo mukati mweyo. Inyaya yekuzokonana kwavaita namai manje yaita kuti bombshell vavhurike vatange kuona zvinhu zvaitika. Ani muribona. Inyaya yezvaitika but Chamisa asangana neronda vese vana comrade bombshell havana kunzwira Chamisa nyota. Vana Chiwenga havana kunzwira Chamisa nyota. But vai waribika poliji racho iroro. So the same nasu uno nyika yapisa nyika yaboila. Tiri kutoda futi vanhu vachamisa ivavo na Chamisa vacho futi kuti atojoina futi kutonodza nyika yacho iyoyo. But ndiye munhu wataiginwa the same first time. Ndiye munhu futi wataitogarira pasi kuronga futi. Tiri masini tiri mashefu. Saka hakuna munhu unonzi uya haana simba uya haana power. Chokwadi chiripo ngati neutralize politics dzedu tichiti isusu ngatikurudzire vanhu kubatana. I think muzukuru wangu achitaura Chipeneti makabata madimikira nemashoko akataura achipinda mugrupu. Kune vari kuziva mukadzoka kumusoroko dzokai muteerere maodhi yake zvakanaka. Kuvhura ziso wani kuvhara wani. Politics dzakaoma. Even tiri muno muchannel munomu takabatana tiri mugrupu munomu kuti tiri kuumba chinhu chimwe chete. But ndezvekuvhara ziso wani kuvhara wani. Because ukawarairwa panapa unovharwa mbama wani ziso ukasara une wani. Kana kuti unogona kutobribe kutovharika zvachose. Saka isusu tinenge tichida politics dziya dzisiri dzemusuwo wesadza kana dzekubla kuti tichibatana kuti tiri kuroka chinhu wani ichi. Haisi nyaya yokukambenera waChiwenga kuenda kunotora vanhu kunovaunganidza kuna waChiwenga. Musatitora nenzira iyoyo. Haisi nyaya yekunotora vanhu kuvaunganidza kuna vaChamisa. Musatitora vanhu nenyaya iyoyo. Nyaya ndeyekuti isusu tiri kuda kuti tizame kubatanidza nyika, kubatanidza vanhu, tichitsigira zviri kutaurwa naGeza, tichitsigira zviri kutaurwa naChamisa naChiwenga. Nokuti vanhu ava vese havasi kudya mundiro imwe chete naana Mnangagwa. VaChiwenga vachirikita sokuti vari kudya vese but vanhu vari kutozviona kuti simbi yakabhoira, haisi kusimba iri kupisa. Kureva kuti kumaguma havasi vese mundiro imwe chete. Saka tiri kusapota. Saka isusu tiri pakusapota nekutsigira kufambisa riri kutekaidzwa naGeza racho. Tisingazvirove matundundu kuti vaGeza vakazovageza vatisikana kuti vaChiwenga vaChamisa ngatiisei equalizer. Ngatole politics pakati nepakati. Tinofanira kuziva problem yakakonzerwa neZanu kuti ndivanani vakanga vari muzanu wacho. Yakakonzerwa neopposition ndivanani vakanga vari muopposition. Kwete kuti nhasi uno nokuti vaGeza vabuda muzanu saka vanaka kudarika havana kubvira vaita chiwi kana kuti vaChiwenga havana kubvira vaita chiwi kana kuti Chamisa haana chaakakanganisa muupenyu. Zviriko but zvizhinji zvakatokanganiswa neZanu nyika nokuti nyika yakachitongwa neZanu, nyika irikutongwa neZanu. All positions dzine zeZanu. Saka ngatibatsirane. Tisingaite sokuti tiri kuzvirumbidza maningi kana kuti kuzvipembedza but tiri varume muno mugrupu muno tiri vanhu vanogara matare. Ende tiri masenior politician tese muno. Kuoma musoro kwedu kutoomeswa nepolitics. Chokwadi chiripo ngatibatane tiite chinhu chimwe chete.